Tine tsvimbo yasekuru inonzi sajangwani. Tsvimbo iyoyo ndoichapedzerana newe kana kuti sekuru ari kunyepa. Handiti ka? Saka tichaisa tsvimbo yasekuru inonzi sajangwani iyi. Ichakupisa ipapo kana iwo uchiti sekuru ari kunyepera. Kana uri muroi chokwadi. Haina sekuru anosora kupedzerana nguva yadatise. Tichaisa pamakumbo na. Kusvikira vakura inini izvi. Sekuru tichaisa kuti inini ndikuvarova inini. Ora, mira aiwa tsvimbo yasekuru iyi. Inonzi sajangwani anaisa. Recha pedzana newewe. Kuvachengeta ngo mungora chengeta nokuramba rini. Hani na sekuru chokwadini handisi kuramba. Kuvachengeta ndiyo kuvachengeta kubva vari vadiki vana handisi kuzviramba. Iyo urachengeta mamwacha dafisiri paacha dafisiri.
Tamai yodo wakasa ufiti. Baba wana wakafa, amaya wana wakafa, yoka wachengeta kubaba wadikishika wakura. Asi, ndiso yelizuno zopa utu upewa na uroi wewe. Uyo wakabazi yoka nakurora lepe, yoyo ndo kumpa sa ufiti tamponai. Uyo bento yoka nakurora kupaya, asata arora, ndo kumpa uroi. Kana uyo alaujo yoka, anakurora pari upaya, ndo kumpa uroi. Ndawe mzukura unyari. Aba nana na pamaso pale, go, ba, ba. Iko shonga kwa tesa pamaso, iso ya baka ome. Unye mzara kurira, pamaso pata omonga ni paka mbuma. Urukunye bedra, unakuchema iba wapa, unge muga kesango. Para omonga ni kambuma. We papa uso kutu kwa kwa rasho kunge ka konye kanonzi kambuma kaika nima siso matunyo. Kurira jani kwa urakurira? Kuchema uta uchema chicha uta uchema iba. Nikuchema kunye bedra, unye singa ziwe, unye napana unye ziwe, unye antimuke. Wanyepezera ba kunititi, akuniti mukutiro wa. Ya uwa. Singaloi. Wanyepezera na wanyepezera. Iwa wakomana, ndiyo wanyepezera tibu gogo, ndiyo mukuti mukutire. Aiyo, wakomana wambota wala niwe la, sekuru ndo wala kukuza kutiwe. Ile ni ndugu wana kubata. Sekuru ndo wala kutoa watu wakubata. Una wakani uribe? Une naro ereka na mtuku vuma, kutoa na sekuru. Ndoda naika kwa kufuna kupatu kwa nukua. Wale kwa kutawula chokwa ni chimbo yeka gumbu kwa ipa kwa hili kukula eba. Apo, mpumanya nguwa chiri kwa kwa nukuti chukisio kwa hifu. Chukuta kafama chwa kana kana kwa hifu kutika uya. Nakona pumula mimisita kutu chwa chukunietzi kutunziru zushika kwa kutunzi. Takuta kulisi wa pala mata kutu chukendi sa wakumu. Chukunietzi wa kana kwa hifu kutunzi. Iwe mzukuru bendo. Uyo ulo ya linae. Anzu muroi ya anero. Aya, muro zari ni muro wili? Anzu, iwewa muroi mese muro vili nambu ya kwa. Chokwa. Chawula chokwa adi iwe, shawumu zia shawumuna ita muro vili nambu ya kwa. Ndizamu kazishona ambuye, kusukunye. Iwe antere. Iwe antere. Aumuke ni mwane wa shawaku tawa. Iwe chimbo kukura ya. Chimbo ya ilukukura ya papu. Aya seku nishua chundu nijiziwa si inini kutosha kuzote ningajitesei. Panda kashupi wao, lengotuwa chundu shakungodi. Ayi ayi, kupo iramba. Shakungodi irao sakeji, chundu racha jishua ini kutosha kuzote ningajitesei. Kowe arauzi utambaira jani? Kowe arauzi kanga niso kamurwadi, so kamurwadi sire hiyo. Aya Ambuya, Ambuya bento, kintu ya mfunzo. Hati na sekuru uyo mzukuru mudiku uyo makamuru wali sila chiji. Alaushu. Makampenge sila chiji. Pengesa. Jindura chintuwa shanga shichida kutishi kutapengi. Iwe, nyayara mpengu sila ndekuti aswada umpa muroi ya garamba. Adinya ayoko mpengu sila ndekuti uyo waida kumumusa ause shumita bento. Sarayewe ya garamba kumuka. Yo vompengesa manje ndizvo tisha sekuru tokumbira rubatsi kuti ngazvipedzise ine handichazvida zvinhu zvacho ndiso zvida hauchazvida tsopanoba hauchazvida iko zvino Nhasi manje pese pai waizvifuna tamarai pese pai kumashure kuwaizvida ndai waizvifugizira fugizira iwe kukumbira rubatsi kuti kana zvichibva kugoneka kuti zvibvisawo zvibvisiwe aya asi mambo yapindu maramba kaimba manzi na sekuru murumuru na kuvumira kuchatsvimbo haikona kuvumira kuchatsvimbo kuti iri kukupisa ayo kana kuti vhuma vhuma zvechokwadi chokwadi kwete kuvumira kuti tsvimbo iri kukuvhiringidza tambonzwa kuti uri kunyeberera mukati wasekuru avari kukunanga euroi ndozvamakandiunzira kuno kuizvozvizvi ndimanga zvichitaura kai zvichitaura ichisunungukai manje izvozvo ndazvitaura zvangu asi zvinhu zvacho zveshuwa zvekundinetsa. Inina ndichazvidawo kana kuti vana vatambudzike. Zvinhu zvekundishungurudza kuti ashaye musha. Zvinhu zvinondishungurudza kuti zvive vandichengete vakaona mukadzi. Ine vana vadoi ndotokutemerera shonga padushaya chibvana sikana. Chimwisa inini kusvikira vakura. Nekuda kuti aitewo musha anondichengetawo ndakura. Saka zvinhu izvozvo ini handichadi. Andichazvidawo da kuti zvidii mune kutibatsira kuti zvingadi. Zvindibvewo vana vadii vatambanuke. Matangira pamusoro kanyenyu. Matangira pakuti zvibvise zvakabva kupi? Ndakapiwawo ndaisingazivi kuti zvinhu zvidii zvinozokonzeresa. Ah, kumhiri kwandakaendawo vachingoti zvokungoti ndakachipirawo. Ah, wapi wana chigwada manja? Ukapiwa na chigwada manja. Ah, ndihandivazivewo popo kuti ndivani wakondondipawo ipapo iwo wakashayawo garigari.
Maiti murukuno tage ikoko. Ah, ikoko ndukata igara. Doko maigara. Pamakaenda pana gogwa, maiti murukuno tage. Uyu bedu akaya nemunina akaita akubatsirwa nasekuru tasho nekuti ari kurwara. Imimba makaenda pane munhu akakupa maiti murukuno tora chi. Pakundi pao ingotuo zindu zokutuo mungu. Izo zita zindu. Makaenda mchiti murukuno tsangei. Kwa funa uze yamba kuroza, jani, udati zukupita kusokoro, funa uze. Anzi, baka tanga kuro yao. Kwa mga uni chati ya kutu endire mbezi na uro yiriga, uro yiriga, uro yiriga, Munochenga nyora pa road here, munopinda mbamake here, mumshipira mate here, mushonga here, munoita sei? Kuti munazo rwara zofa haro iwa nemi. Munotora hebe yake munomnoka tsoka here, munoita sei? Robert, uya uda kuhure ya mkazi. Mira, musamurai asata atanga ataura sekuna, uzo kuhure ya zi. Ambe ya bintu, mira ya bintu, mati imimi makura kubatiriwa, sekuru mkuna kusia. Andu na mataura? Andu na mataura? Iya, andu sikushida. Andu Dom for the office and Seguru is in Zamusirku Zida Zamati Amucha Zida. Zai Shanda say. Younger Zingo Shanda Bungo, the Takura, which is in Zugu and Go as a Gapancha Zida, and Ringo Ya, Ninga Beno, Panga Man Hippo, Tinizu and Shimush with Sanangula. Ah, Shinjaja, and this was Panisan Shimush Ringo, Man Hippo, so she did it. Ndangu bendu taura kumugwa ndinako kutaura ndinako ndinako bendu taura mamutsira amamukira maita nambuya muchibhururuka munyato teira ambuya bendu pane ngasira mubva mati apa wakanganisa kumugwa ndinge matoita nambuya kwangu kara kwadoko kungonzidza kwana nguva dzekuti tibude tichienda kazhinji zvinodzi nguva iyi ah sokona kana kutanga zvekuma half 8 kana kuma 9 ko Don't go pin down by Papo. Don't go from here. The next
kana tisingade kumuraya munhu wacho tinongoti dangopinda mamwe kuda kumuraisa goko anongotora musuko wenyika chijaro mutombo kwazira kuti kuti mutatenda ambe abe ndiye pa yokora na mwana ndiye imamu zvizire Amu zvizire kuti ana bento I'm going to go to the house. I love you. And the Zoka to an hour, Galimushi to go on the way down. I don't know. I'm going to go to the next one.